Nokuti pamwe paunofona kuma12 usiku dambudziko rabata. Mfundisi prayer. Ichokwadi tinokunamatirai. Pamwe pacho atikunamatiri takatonamatirawo. Kutakaroora ka. Ndikutaurira ka. Asodati imba yangu ishekere. Pandati nasha. Pantodati nashe. Ndikatanga kusupply machips mdzimba dzevanhu. Panoita tinasha. Panenge pakudiwa percentage. Unondikuwadzisa. Ndinayo imwe timu yangu inotamba bhora inogona stereke. Inongorohwa. Hatisiye zvedu ko imani yu yeduka. But ichirohwa zvakadaro. Vakuru pakashaika nyasha papa. Kune pamwe pekuti Satani akati G. Panda Jesu. Chakabatwa. Ndakaona kuti accident hainyari type yemota. Satani wacho anokurayira mu Rolls Royce. Indaitika kuti dhure yairovirike. Doro wane fiti futi. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. Journalist. Tinotenda Mwari nekuda kwenyasha dzawo. Chava tikasika kupinda mushoko rega ndiremekedza vanoremekedzwa vese vari pakati pedu. Utungamiriri wese uye nyangwe nevashumiri vakashumira ndisati ndauya nhasi. Mwari ngaakuitirei nyasha zvikuru. Mbare ndinonzwa kufara ndichiona nekuuya kwenyu kumusangano watinawo panapa. Regai ndikukwazisei Mbare zvakasarudzika muzita raJesu. Mbare woye, amen. Tada tiverengere shoko raMwari kubva kubhuku yaJohn chapter 2. John chapter 2. Baba verse 1 yes. Johani chapter 2 verse number 1 ndichaverenga. Nezuva retatu mutambo wokuwana waivapo pakana yeGarirea. Namai vaJesu vakanga varipo, naJesu navadzidzi vake vakanga vadanwawo kumutambo wokuwana. Waini yakati ichizoshayikwa, mai vaJesu vakati kwaari, havachine waini. Akati kwavari, ndineiko nemi mai? Nguva yangu ichigere kusvika. Mai vake vakati kuvaranda, itai zvose zvaanokuudzai. Zvino kwakanga kuna makate 6 amabwe akanga aiswapo netsika yavaJudha yokuzvinatsa. Rimwe nerimwe raizadzwa nezviyero 2 kana 3. Jesu akati kwavari, zadzai makate nemvura. Ivo vakazadza kusvikira pamuromo. Akati kwavari, cherai zvino muise kumukuru womutambo. Vakandoisa. Zvino mukuru womutambo wakati aravira mvura yakashanduka waini, asingazive payabva. Asi varanda vakanga vachera mvura vaiziva. Mukuru womutambo akadana chikomba akati kwaari, munhu mumwe nomumwe unositanga abudisa waini yakanaka neisinganaki. Kana vanwa kwazvo, asi iwe wachengeta waini yakanaka kusvikira zvino. Kutenda Mwari wakudzwe, regai tinamate. Mutsvene taurai kuupenyu hwedu. Zita renyu rikudzwe, ruongwe rinamatwe nokuti makatendeka muzita renyu Jesu Kristu weNazareta. Amen. Regai tiuchirire muverenge mazvita. Bhaibheri rangu rati uyu ndo munana wekutanga wa Kristu Jesu auya panyika.
sei wanzi munana wekutanga une chekuita nerelationship ukama pamuchato pari kubaritanidzwa muri mbiri. So Jesu chaakainga chekutanga chikuru ndechekunza ukama wemunhu nababa. Ukama wemunhu nababa waitsvakwa usiri kunyatsobatana nekuda kwekuti kare vaenda nemombe vaenda nemakwai, ropa rochekwa remhuka kuti munhu aponeswe. Asi uchaona kuti mombe dzaigona kupera munhu achiri kutadza. Ndikakudzora kumashure mbichana tikatanga gemu yemombe iyoyi, dzimwe nguva uchatoona kuti newowo wacho mombe yacho hausisina futi kana kuti hauna. Zvoda kuti Jesu paakauya pamuchato ari kuti metsi dzamaitamba dzaikusiyai makabhuroka ende pasina chafamba. Saka uchaona kuti kune zvatinombotsvaka muupenyu, but kwatinoenda ikoko hatisi kugutsikana nezviriko, uye patinotraya tinongosiyiwa tine dambudziko. Saka Jesu waburukira pamuchato kuti ndauya kuzobatanidza baba nechechi inova kereke vanhu. Saka Jesu wakauya pamutambo wepakana, but heri no dambudziko raakuzikanwa Jesu auya, zvanzi waini yakapera. Unoziva waini ndio inoita kuti zviiteka vanhu vanwa vachifara vachitamba so. Mafaro ese akashayiwa zvekudya kana zvekunwa apafarike. Mafaro ese angarongwe nevanhu anotsigirwa nezvekudya kana kunwa, vanoti ukama igasha. Saka gasha apa ndo ranga rapera, ukama huripo. Saka Jesu akuapurochwa manje kunzi waini yapera. Hakuna chinorwadza varongi nevaridzi vemuchato kuembaraswa kusvika palevel rekuti mutambo uchiri pakati bhajeti rako vamakisa. Munhu zvichida akagara pasi akaronga. Muchato hauirikani waitwa vanogara pasi vanhu voronga, but vapedza kuronga zvinhu zvatanga waini yakapera. Ndaona kuti muupenyu pakashayikwa Jesu, kana tikarongeka tikangwara zvakadii pane chinoshota. Kana vanhu vakanzi vakarongeka vakangwara vanogona, Kristu akashayika panzvimbo, pane zvichemo zvinosimuka. Nyangwe munhu akafunda, indetange ndiri against kufunda, minu handizivi kuti nokuti ndine vhesi yakanditsigira inoti anosumudza marombe, kumarombe ndokwatirika. Saka ndikangonzwa pana akafunda sindoda mbomutsika mbichana, nokuti nzwa pane kurongeka nekungwara kune vanhu, but unotodzwa kuti but tichine dambudziko vanhu vakangwara kudaro. Shortage inongotaridza kuti muupenyu hwevanhu kana vakaronga chipi nechipi asi vakasataura naKristu panoitika shortage. Pane chinhu chiri missing. Munhu watsvaga mufaro mudoro, but adhakwa bhabharasi ramurova, mangwana ari kuda rimwe, but hepano homwe iri kuserera. Kureva kuti pane chisiri kubhalansa mumafaro ari kutsvaga. Chese chatsvagwa nemunhu ari kuchitsvagira kuti upenyu huite zvakanaka, but kana pashota Kristu pachinhu ichi, pane kashortage kanongosimuka so. Wanano inogona kuvapo, akuona wakanaka akutora wadirwa runako, but wamumba mune nyaya rudo runogona kushota iwe uri mumba. Unosara kuti tine vakadzi vakutoziva nyangwe vari mumba vari muwanano kuti murume wangu ane munhu waanodana naye. Kuda kuti vanotoziva kuti haadani neni anogara neni, but anodana nemumwe mumba. Kune vakadzi vanotozviziva. Unozviziva iwe wako ane munhu wake anogara newe akabvisa mari akakuroora, but palava apa pakashota. Ukada kuona vanhu vanogarisana vasingadanani, mumwe ngaaedze kana kukisa mumwe akubuda kuenda kubasa, anobvunzwa kunzi indava, because zvinotonetsa. Kwakanaka here? Kisi akawana ndepa muchato ipapo yekutoita kuudzwa kunzi you may kiss. Izvezvi hakusisina kune you may kick, kurova chete. Jesu akashayikwa, mumba vanhu varimo, love inoshota.
vanhu vanorongeka, vanhu vane zvinhu zvavanoisa panzvimbo kuti zvifambe zvakanaka. But Jesu zvino paauya pamuchato, pane chaaingizwa nzi waini pano yapera. Kwete kuti vachati varambana, aiwa, vachiri kudanana but hapana chiri kunwika. Une madhira unotiraya kuita nekumhanyisa maisa kuti zvifambe zvakanaka, but unozoona kuti nyangwe mari yacho iripo, pane chinoshota. Mumwe ndokubva nditi aiwa, inga shoko rinoti man answereth all things. Inzwa chinonzi mhinduro kuti chi? Mhinduro iri madimensions akasiyana. Yes imhinduro, no imhinduro. Sapane pamwe pekuti mari yacho iripo, but kana kensa yapo iyo mari iripo, haigone kukubatsira kusvika muchinda werugare akuwanira nyasha. Hama dzangu tingaunganidze zvakawanda tikarongerana, pane chinoshota. Dzimwe nguva hausi munhu wekuti hauna chekupfekayo, hembe unadzo, but chakashota pauri hauchene, unongopfeka chete. Saka uchiona usati wambonzende wakachena, hausati. Unopfeka but hauchene. Chopisa icho. Gore rinopera, pasina ende uri smart, unongoti kunzi uripo, azvione, pane chinoshota. Bururu, vanhu vanorongeka, vanhu vanoita zvinhu zvavo, but murume anonzi Kristu akashaika panzvimbo. Unasa kune vanhu vanokuvadzwa nemafaro. Iwo mafaro aunoda, mabreakthrough aunoda, ndawana zvakati, zvimwe zvacho zvikavapo, iye akashaikwa. Unoita dambudziko rinowanikwa nevanhu vane zvinhu vasina iye muridzi wezvinhu. Nokuti mumwe anoti aiwa, ndikazviunganidzira zvinhu zvangu soupenyu unoita zvakanaka, kune nhamo yevanhu vanazvo. Iwe unofunga kuti nhamo ndeyevanhu vasina. Kune imwe level yenhamo futi yekuti Jesu akashaika, imba iripo, motokari iripo, nhamo inowanikwa mumotokari vamwe havaizive. Iwe pfungwa yako ndeyekuti asi ndikawana yangu ndikafamba nemota yangu. Munofamba munhu Petro yakatsvuka hakudzei, anenge achingotsvukawo maziso ari imomo. Mune nhamo dzemumota umu. Unozoona muimwe shasha yakumhanya nechigubhu, zvinoshota uri mukati umu. Jesu akashaika, kurongeka nekungwara hakushande. Kurongeka tingarongeke. Samurume uyu bhajeti yakaita zvakanaka, but chiri kungomushamisa andizoti musi uyu vanhu vakanwa sei doro waini yacho. Waini yakanwika kusvika palevel yekuti mutambo usati wasvika kure, zvipo zvisati zvabviswa, panga pakunzi pano taane problem, izvo zvipo zvisati zvashedzerwa. Ko makauronga sei mutambo wekuti tisati taenda kure pakutowanika shortage? Hama dzangu, vanhu vanorongeka nekuita zvinhu zvavo, but matambudziko kuna anongoda Jesu chete kuti agadziriswe. Nokuti chinzwa inonzi waini manje, it matures with time or by age. Zvoda kuti vakatoda imwe waini, muchato wakutomboitwa hold on kusvika mizambiringa yaviriswa. But ndinofara kuti kune muzambiringa wechokwadi anoti kuna John 15, I am the true vine. Kudati zvawaizomirira, iye anomiramira pazviri zvinoita. So chandiri kuona pamuchato wapakana, hapana kushota wine. Pakashota kuziva kuti aripo ndiani, nokuti iye ndiye muzambiringa wechokwadi, ndiye ane waini chaiyo, nokuti nyangwe mukuru wemutambo aivapo, yakangoshota aripo. Unoza sometimes the title, uyu aitonzi master of ceremony, mukuru wemutambo, the guardian of the feast, waini yakashota aripo. Kudati kune munhu angapiwa a position, kurana zvinhu zvese anoremekedzwa aripo, but pane chakashota. Unozare zvinoshota mulife yaminister, iwe uchitoti zvavo vagere kuri nani kumusoro ikoko. Kumusoro uko kune zvinoshota. Kune vakangwara vakarongeka, vane mapositions aunoyemura, vakashaya Jesu variko, kunochemewa kumusoro ikoko.
Kumusoro kunotoda nyasha zhinji manje. Nokuti ataki inouya kumusoro kwaenda kutombomira zvakanaka. The more yaunoelevetwa uchisimudzirwa, the more people hate you. Unosimudza dzimwe mhepo dzinorwa nevasimuka chete. Satana anokunetsa uri rovha, haarizaini ukapinda basa. Anokunetsa waapa basa unoshandira mahara. So inhamo yako izvezvi haisi yekutsvaga basa, ndeyekutsvaga rinobhadhara, nokuti pabasa waapo but hapana kubhadharwa. Wakaipa wacho havhunduke kuti yawedzerwa mari, anongochunawo volume yenhamo, munhu zvinowedzerana. Pawakutobata zhinji, ndo pazvapa akutorwara mwana wacho futi. Pakashayika Jesu, pakangoshayika chete increment yesalary haimuvhundutse Satani. Unoita nhamo yevanhu vari kutambira zhinji. Every level ikashota Jesu ine nhamo yayo. Iwo uchoti munamato wangu dai ndasvika kumusoro, dai wati Mwari endai neni kumusoro, nokuti ndikaenda ndega imi mukasara. Pane zvinorwa nevanhu vaaikoko vaane matitles. Aivapo mukuru wemutambo anoremekedzwa, but waini ndokubva yamuembarasa. Aripo mukuru wemutambo, ukuru hwake hukashaya basa. Svika vanhu vakati siyai mukuru, vationei Jesu. Ndofunga yanga yangu vekumakisa mukuru akavhoterwa nevanhu. Vakuda mukuru anoda vanhu. Nokuti uyu akanzi mukuru wemutambo, iposition yaakangowaniswawo nevanhu. But kuna akada vanhu akaburuka akasiya denga rake. Akaziva kuti panyika apa pane zvinoshota. Vanhu vangarongeke vakangwara. But presence yangu inodiwa. So mukuru wemutambo aripo, havana kuenda kwaari. Problem yako uri kuenda kuvanhu vasiriwo. Pane kwandairoja kuwadzana. Udhara wandairoja naye akati shamwari marenti ari kungokwira. Ngatitaure nalandlord manheru handei kumasofa. Ndikati mudhara zvakanaka zvamataura tisati aenda kumasofa. Zviri kuita kuti akwidze. Kwa okay futi zviri kuita sei? Ira. Saka tikabva pano tozoenda futi kunoona okay. Ndopa akanoti aite. Tiri kuenda kuvanhu vasiriwo. Uri kuchemerawo neanotochema. Unazvada kuti kune vanhu vakura zvokuti even mukuchema kwavo vanovanza. Kune vanhu vakuti kana vakatova nenhamo havataure. Iwo uchivaona unenge uchitoti vari right. Ndo maqualities aleader. Dzimwe nguva kana baba chaiwo pamba zvinhu zvikaoma, vana vakachema, baba havajoine vana kuchema. Vakazvitrena kuti ndiri baba, ndofanira kupa vana hope. Havachemi in the presence yevana. Anoenda kuvana woti vana vangu don't worry zvinoita mushe, don't worry zvinoita mushe. Akangoti pachikona nje, ishe wangu mukati rangarira tinoparara. Oh why? Kureva kuti dzimwe nguva wauri kuchemera ane chikona chaanochemawo futi. Akadzidziswa kunzi hauchemi pamberi pepofu. Tachema kuti mudhara tionei, mudhara vakati nje, vanonochema vari kuseru. Dai waizobvunza timu rinoswera nawo kuseru, rinokudza kuti tiri pataita. Mukuru wabuda musodzi pakona apa. Ufunge vanotochemawo. Mukuru wemutambo aripo. Kana ukavimba na chiremba wako, every good hospital ine mochari. Isign yakuti vamwe mukauya kuno muchapfuririra. Hamuri kave, ipapa handimbokuvanzira. Ndozva zvinoreva. Every hospital ine mochari. Even hospitals dzekunana Baines kuma-avenues. Pane pano kune vanopfuririra. Chiremba ari qualified. Ari so professional. Anokuudzai kuti Mwari vaita kuda kwawo. Ko iwe wadi kuita kwako hachakwana. Neng'anga chaiyo yawakatirasa ukaisa mulife mako inobatwa maoko kunzi nenhamo. Hatina sekuru vakazodai, vamwe sekuru vakazofa pamafladzi ipapa, dhara ndunge. Kune vaienda kwa ndunge akazoendawo. Maienda kuna anoenda futi. Mune mukuru wemutambo wamakatrasta,
mukamupa chigaro mukaremekedza. But kune mhando imwe wine yekuti Jesu akasataura shoko rake, mukuru wemutambo aripo, hazvibude. Chese chawakatrasta ukachisa pahigher position ndiye mukuru wemutambo. Zvida hanzvadzi yangu yakatrasta Beauty Runako, ikati ndowanikwa neatanga. Ndopandakazombofamba rimwe gore mutauno kwasviba kudai so, ndikaona kuti runako rwacho runenge ruri kuvarasisa futi. Ndakavaona vakati nakei, but vasiri kuwanikwa nevari kutanga. Vakatomirirawo zvavari kumirira murodhi, kuchitonhora kudai so kwakarohwa mini. Baba Jesu akashayikwa, bhachi chairo haupfeke. Kuchitonhora kudai Satani anotokuudza kuti unobuda pamaketi. Hanzvadzi dzedu dziri kutonhorwa mukono. Pakashayika Jesu, Beauty yakaramba kubhadhara, Beauty yakaramba kubhadhara. Chii chawakaremekedza ukachiita master of ceremony? Rudzi kudzidza kwako here? Uchaona kuti nyangwe wafunda kudaro unogona kushaya basa. Kwete nekuti hauna kufunda, asi kambani wasvika vanokuti hatigone kukubhadhara wakanyanyofunda. Unoita rovha rakaremekedzwa. Manje hurumende haizotendera kuti mushande pano, neyatinokupa iyi endai kumwe. Unoita rovha riri kuremekedzwa. Satani akada kukuchinyira so, hazvifambe zvakanaka, iwe wakarongeka. Chawakasimudzira muupenyu, ukachiita master of ceremony, ukachiita mukuru wemutambo, kune mhando yewine isinganyare mashefu. Bosi varipo. That's why Jesu akati kana matuta mvura, chipai bosi muvaudze kuti kwane vamwe bosi vasingamirire kuronga kwevanhu, vanoti kana vataura shoko pane zvinofanirwa kuitika. Chii chawakasimudzira muupenyu akava mukuru wemutambo? Inga zviri kushota varipo wani. Chii chawakasimudzira muupenyu akava mukuru wemutambo? But tarisa mamiriro aita upenyu hwako, izvo zviripo, ivo varipo, hapana chiri kubuda. So ndinofara kuti vakaziva kwekuenda. Ndoda kuti udza rosaiti pako apa kuti ziva kwekuenda. Ziva wekuaprocha. Nokuti dzimwe nguva muri kuaprocha neanotochemawo, neasingazive kuti waini barengwa rati naiye mukuru wemutambo paakapiwa waini haana kuziva kuti yabva kupi. Kunati ane kuziva kuri limited. Kune dzimwe metsi dzinoitwa nedenga so, dzisingaitwe nevanhu, dzisingaitwe nemabhosi auri kuremekedza, nokuti naiwo vane nyaya dzavo. Wawakatemba, chikwata chawakajoina ichi chine nyaya dzacho. Raunoti aiwa ndikasvera ndakarova zvangu kabhiya kangu ndombokanganwa nhamo. Iko kuti kukanganwa hazvina kuti kupedza ka. Iwe sei uchida kukanganwa pane kuti ipere? Aiwa usazvivhare ka. Inda uchida kuti kukanganwe nhamo. Hauziva here kuti kupera ndokuri right pane kukanganwa? Nokuti tsano mati kanganwai mozoita sopa, uchaona kuti metsi yandiri kutamba pano pakashaya Jesu hazvibude. Zvaunonwa izvi, zvaunoputa izvi, zviri temporal. Dambudziko rako haripere, unoita nhamo wapedza kurova zvako zvese izvi. Ndakambotaura neimwe hama manje zvandinambatirei, ndoda kuirega fodya, tikati tisatanamata, verenga chakanzi chiko chikontena ichi chakatonyorwa kunzi danger. Danger harisi rugare, iwarning kuti tsano ndokukuvadzai. Tsano potai muchiverenga chipepa chefodya musati matinetsa. Yakatonyorwa wani kunzi tinouraya munhu. Pamwe pacho Satani anobva azadza udofu manje. Neuza usingade kutsanangurirwa, vakatonyora. Unoza Satani are so wicked. Andozati even ndikanyora ndinotouraya vangu 3 or 4. Ndakanyora kudaro kuti ndinouraya munhu, pana anototi ndipoiwo 10 danger yangu, 20 danger yangu. Chiri kutsvagwa imomo, hachiwanikwa imomo. Zvirimo vakatonyora kuti mune ta
nenicotine hamuna peace, hamuna utano. Zvinowanikwa muvodka zvakatonyorwa, mune nicotine netara. Marodzi ari kugadzirwa, uri kutogadzira yako futi tara chaisha. Mukuru wemutambo aripo, but yakashota chef aripo, boss aripo, dhara riripo rinoremekedzwa. Usapane nguva yekuti unogona kubosta pamba so, ndiri baba wepanapa, muri kundijairira ndiri baba wepanapa. Uzonzwa kuti gasi rapera, unoziva kuti handisi baba, ndiri munhu wepanapa. Iyi yako iyi. Ndiri mudhara, ndini dhara renyu, ndiri dhara renyu. Tsano muchipedza kudaro gasi rapera. Uchaona kuti uri munhu weipapo. Unochipa ka. Pana akapiwa chigaro, but munana haugone. Hama dzangu kune zvinotoda munana waJehovha. Ishe vakasataura shoko muupenyu hwako, kurongeka nekugona hazvishande. Nokuti waini payakapera, kune kwakaendwa. Vakaziva kuti ava ndishefu, but yavaigone. Ziva kuti ava ndishefu hongu kubasa, but yeupenyu hwangu inoda Kristu. Ziva kuti ndidhokta muupenyu hwangu, but kurarama inyasha. COVID mamuri stubborn na doctor wacho aita akabata neCOVID aifa futi. Ari kurapwa neanorapa vese. Pakashaika nyasha dzaMwari. Chef varipo. So ndinofara kuti vakaziva kuapproach. Usachemere pese pese wese wese. Kune vanonzwa kuchema kwako senoise. Vakaenda kuna Jesu. Ndokubva vanoti waini yapera. Jesu ndokubva atayo vanhu ngavatute mvura. Yandinodira Jesu unoshanda nezviripo. Type yako yeyi Mwari unoshanda nayo zvikaita mushe. Unotapirirwa manje so. Nekuda kwekuti itsika yake kuti hatsvake zvine test, hatsvake zvinonetsa, anongoshanda nemvura iri testless. Zviri kudiwa pano chinotapira, but kana Jesu ataura shoko, nemvura ichatapira. Samwe ndopa akabata vhesi yakati tsano apa nditsanangurei mushe. Idoro iri rakaitwa naJesu ndopa tiri kunwira pana John 2 apa. Nokuti akatozoriwanza kurati hadi shoma. Hakuna vanhu vanotaura ka. Ndikati ichokwadi regatidzike nebhuku bhururu. Mhando yewaini yakagadzirwa naJesu, ma-ingredients acho ndo andinoda kuti ushandise. Tuta mvura yako. Tuta mvura yako. Wonwa mvura yako kana yadhaka wapinda. Ma-ingredients yedoro repana John chapter 2 anongonzi mvura. Hakuna kudheutoka kaendwa, pakangonzi mvura ngaitutwe. So in other words, Jesu ari kuti ndinoda kushanda nezviri available. And haana kushanda nevadzidzi vake, zvanzi varanda, the servants. Kudati munhu wese asina title, ukateerera kutaura kwaMwari, zvinotapira izvi. Mukuru, inzwai, nyasha dzaMwari dzikabata paupenyu hwako, uri mvura iri testless, isingadiwe mukati, but kana Jesu ati tutai mvura, hairambe iri mvura. Iye kana aisa shoko rake, hairambe iri mvura. Iye kana ataura paupenyu hwako, haurambe uri rombe. Kana ataura pautano hwako, haurambe uri murwere. Tutai mvura. Unazazva zvakati omeka, nekuti chashota haisi mvura. Saka chona dzimwe nguva vhangeri racho rinotanga riri off topic. Chashota imvura, iwine, iya kuti chitutai mvura. Dai tiripo vekutaurisa taimukwenya, kuti asi mudhara muri kuti rasikei, hapana kushota mvura apo. Vanhu vari kututiswa chisina kushota. Zvokuti pandiri kuti gamuchira Jesu, nenyaya yako yekutsvaga basa, neurwere hwako, nemaomero eupenyu, unonzwa ngitsana vari kutenderera mani. Nyaya chai yandiumisa pano, pane breakthrough yandiri kuda muupenyu, but handinoziva painotangira kuti ave Ishe uye muponesi.
ukama une nyaya, Bhururu ukama une nyaya. Nokuti kune zvinoitirwa veukama singaitirwe kumunhu wese. Wareka ndikudze chinhu ichi. Munhu wese ari pano neasati atendeuka vanhu vaMwari, asi agamuchira Jesu ava mwana waMwari. Vanhu nemwana zvakasiyana. Kana ukatonzwa president vachitotaura kuti mhuri yangu yeZimbabwe, iwe unotozviziva kuti kune matwins chaiwo kwete isusu. Ndikutaurira hausishoni kai. Kune mhuri yeZimbabwe kogoita mhuri yamudhara wacho ati mhuri yeZimbabwe. Kana une nharo traya kuzviita kuti uri kupfuura apa, woti regai ndimhanye nonomhoresa mudhara wangu. Ndopa uchaziva kuti hasi mudhara wako ndeweZimbabwe. Kune matwins ariko. Kune vana vamudhara nevanhu vamudhara. Zvinoitirwa vana zvoitirwe vanhu. Hazvina basa. Mwari ndewe munhu wese. But haitire munhu wese. Anoitira vagamuchira Jesu kuti ave Ishe uye muponesi. Kureva kuti miracle yekutanga ndeye kuchinja mvura kuti ive wine pamuchato. Zvo chinotangwa nacho ukama. Ukama na Kristu ndo pane nyaya. Bhururu ukashaya ukama, kune nyaya dzisingagadzirisirwe vanhu, dzinogadzirisirwa hama. Saka uchiona inonzi the Lord's Prayer, hausi munamato wemunhu wese, munamato wevana vake. Saka uchitanga uchiti baba vedu vari kudenga, kwete Mwari wedu. Father, our Father, not our God. Why? Because une chingwa mukati. Chingwa hachipiwe vanhu, chinopiwa vana vake. Traya kakutenga chingwa unopa vanhu kumusika. Iwe uine vana, unzwa kuti vana vako vanoti kudii? Ndinavo vafana vanotamba nemwana wangu kumaraini kuWaterfalls. Vanotoshedzera zvakafana nemwana wangu kana ndakuenda mutauni. Daddy bye bye mutunzire machips. Bandinongodzoka nawo manheru. Badi vasingamawani nyange vataura. Usati ndinonyimaka. Iwo imboimagina. Ndosvika imba nemba ndichigogodza kuti vapfana vanga vati machips. Mudhara wacho anonzwa sei? Pandati nasha, pantoda tinashe. Ndikatanga kusupply machips mudzimba dzevanhu, panoita tinasha. Panenge pakudiwa percentage. Unondikuwadzisa. So ndinotoziva kuti ava kushedzera havo vanhu vanotamba nemwana wangu. But mwana wangu ndinomuwana mumba, ava vasive mumba. Saka mazuva achiti ndedze mudanga. Vakuru ukasava yemudanga, unoitwa rafu banza. Hakuna anopindira nyaya yako kana dzisiri dzemudanga. Nhamo yataita ndeyekuti iwewe kwauri une mukuru wemutambo, Kristu hauna. Saka problem yemukuru wemutambo munhu anofa, anobroka, anomboita mbiri yemari, wozonzwa kuti zvakushupa. Ndatopedza. Anayo mari, anayo ari kudai, wozonzwa kuti haachadaro. Anenge anzi dzvi pakona apa. Mukuru wako wemutambo akanzi dzvi, uchaona kuti unoda Jesu iwewe. Hauchada vamwe vanhu muupenyu pakashayikwa Kristu Bhururu. Ava master of ceremony vari temporal. Pane zvinotovakundawo munhu. Zvimwe zvaunoda kuti tikuitira tikukwanise tiri vanhu, zvinongoitwa naMwari chete. Osa mindset yevana vadiki ndakadiscover. Unoziva kuti mwana anofunga kuti baba vake vanorova munhu wese. So chona akanetswa ndoudza baba wangu, pamwe pacho unotirovesa. Asoda munzwa kuti ukanoudza mudhara wacho, anokudza kuti sadaro vanhu vakuru. Ndo zvazvoreva kuti munotirovesa. Asi unofunga kuti baba wako vanorova munhu wese. Vantokiwawo. But havakuudze manje. Vanongoti sadaro vanhu vakuru. Otozati makata. Baba chaiwo pane pavanogumira.
Why? Because mukuru wemutambo ari pachigaro chake sababa, but kunzi baba kusikurova vanotoroveka vari baba. Saka unomhanya neripoti tanga waweya kuti chanetsa chii. Unorohwa matu pakafamba mbiri, pakarohwa baba nemwana. Samudhara hadi mbiriyo anongoti wosadaro vakuru. Vanhu tine patinogumira. Paripoti esaunounza kwatiri baba ite zvakare pane patogumira. Ndaimboudza vanhu ndikati ukatendeuka dzidza kunyengetera nekunamata kuna Mwari sedunga munhu. Nokuti pamwe paunofona kuma12 usiku dambudziko rabata. Mfundisi prayer. Ichokwadi tinokunamatirai. Pamwe pacho hatikunamatirei takatonamatirawo. Kutakaroora ka. Ndikutaurira ka. Asudati imba yangu isheke leo. Odati imba yangu isheke iwewe manje. Uya unamate mani. Chopisa ichi. Ndikutokubatiza. Shuwa ndovarega madamu. Ndoti pane mfana anamata. Ndiri mukuru wemutambo Bururu. Pane imwe waini inongoda iwe na Kristu. Pane zvinoda dunga munhu naMwari wake. Ukavimba nemunhu pane nyaya. To my language, I'll pray for you. Zvine time. Dzimwe time dzacho zvibude. Unongoona zvisiri kufamba so but baba muri kunamata one. You are usikuita research. Munhu. Ane nguva yekuti apfugame zvite akabatwa. Ko teta tonyura ka. Teta nyura murudo. Uraemba yangu iwewe. Ndoda kuti udzidze kunamata Mwari. Sedunga munhu. Vakuru. Wese wakapa position zvakanaka. Ane paanokwanisa zvichida master of ceremony. Akaronga vatambi, akaronga ma-steps, akaronga zvimwe. But wine ine nharo. Kune zvine nharo mulife zvokuti pakashaika Kristu. Kana mukanzi makangwara sei hazvibude. Hanzvadzi yangu, Kristu akashaikwa. Zvese warongeka zviripo havarori. Unopedzisira kuita mubvunzo kuti but why? Sanda ndichida timu rangu rekubanuko kunoshandirwa vanhu. Vane ka research kandoda so. Vakaona kuti zvechokwadi pane mweya wechina but futi une uchina. Vanokupa matatu. Unogeza kuseni, masikati, maneru, unochena chete, unotochena chete, hanimbokunyepera. Pane inotoda iwewe kwete prophet. Sisi pakasageza munhu apaita. Tinawo vatinoti master of ceremony. Tinawo vatinozembera bamunini tete sekuru. Ndina sekuru wangu vari kunzo. Ndinawo bhuti vari kumiri. Ndinawo tete vari kumiri. Kune nhamo dzeko. Nhamo haichikengirishika. Vanotambura vachinoza. Unoona Satani wacho haani nharo zvishwa. Anomerwa ari ikoko. Iyo pfungwa yako ndekuti kana ari ikoko ndazorora. Kune chinorwa nevari ikoko. Mukuru wemutambo anga asarudzwa. Ane role yaakaplaya. But kune kamwe kawaini kanomakisa so. Kune dzimwe nyaya dzekuti kana dzasimuka pakasadanwa zita rake. Kana mukatsvaka vamwe vamunofunga. Kana mukaronga maprojects amunofunga. Unongoona nyaya yacho haisi kupera. Maplani munoronga. Takana swadai so, itai so. Pana rimwe gore so. Muna imwe nyika so. Economy yanetsa. Kuna angari mkuru wemutambo. Governor, master of the ceremony. Akatanga kuwedzera mazero pamari. Mazero akawanda zvekuti zvakapedzisira yaku matrillion. But kune kamwe kawaini kanongoshota so. Mazero achiwanda. Namwe ichike zero. Isai mwe zero ite 1,000. Isai mwe zero ite million. Isai mwe zero ite trillion. Munorowa une trillion muhomwe. Unotadza kutenga bhanzi une trillion. Kune mwe nama iri stubborn. Vakafunda economics varipo.
kune pamwe pekuti Satani akati G panda Jesu chakabatwa nekungwara kwese, kurongeka kwese nekugona kwese zvinoramba pakashayikwa nyasha. Ndinayo imwe timu yangu inotamba bhora inogona stereke, inongorohwa. Hatisiye zvedu ko imani yeduka, but ichirohwa zvakadaro. Vakuru pakashayika nyasha apa. Tikasagowesa tinozvigowesa, mhepo dzacho dzakawandisa. Wamota aiwa dzingai mukuru wemutambo, dzingai kochi. Munovachinja mukaneta. Pakashayikwa nyasha hazvibude. Iwe unovimba nani iwe? Unaye here wakasarudza kuti this is the master of ceremony. Pazvinhu zvangu ava ndo tete vangu ava, pazvinhu zvangu ndo bamunini, pazvinhu zvangu ndo kwedu, pazvinhu zvangu ndo zvinhu zvedu. Ndakaona kuti accident hainyari type yemota. Satani wacho anokurayira mu Rolls Royce. Indaitika kuti dhurei hairovereka. Ndorohwa nefiti futi. Osa Satani pani paanombokumakisa so. Kune hombe unorayiwa nekadiki. Pakashayikwa Jesu, hombe haipubatsire. Tine chatakatsvaga, tine chatakasimudzira muupenyu hwedu, tikasiya Jesu paside. Jesu pamutambo uyu aingonzi anga aripo, but paiva nemunhu ane title ainzi master of ceremony, which means Jesus had no position, but he was the one with the miracle. Sata akuda kuchinja mapositions manhera nhasi. Bvisa chaunovimba nacho tigadzike Jesu panzvimbo. Nokuti kune nyaya yekuti pakashayikwa munana wake. Mulife kune vanhu vanenge inini vanotoda munana, nokuti chikoro hapana. Kune vanhu vanenge inini vanotoda munana, nokuti kungwara hapana. Kune vanhu vanotoda munana, akasataura shoko Jesu inoshota. Position yawaka elevator master of ceremony kwa mugadzika. Ani zvaanoronga. Chiremba ani paanotraya. Ende wakazviona kuti munhu anopinda mutheater cooperation, munhu obva afa. Tray yotouya munhu obviswa. Chiremba obva ati next. Iwo uchizviona. Muri kufa vamwe imo. Ende hakuna chiremba akatorerwa mapepa ake nekuti vanhu vari kufa. Ndo basa riri izika. Zvikaramba ndizvozvo. Chiremba akatokundikana, it's okay. Asauziye, hakuna chiremba atorerwa mapepa nekuti vanhu vari kufa. Unongonzi Mwari vaita. Rati uyu ane kwake but hakusi kushanda. Yani wawaka panzvimbo mulife mako. Dedi murume wangu iye nezvese. Thank God unaye. But vanhu vanofa ufunge. Ndoimwe reality iri very dangerous mulife yanda kuti unyatsobata. Chimwe chaunovimba nacho kana asiri Jesu chine nyaya. Vakati pamaholiday apa vanototaura paradio, don't drink and drive. Zvinoita sekunge vakanwa ndo vanoita accident chete. Vari sober vayambirwa, kufa usina kuyambirwa. Havana zvavanotiudza izvo. Vanoudza timu redu rinonwa. But ringofa tese tisina kunwa mukati imomo. Why takatrasta kuva sober? Tikazviita shasha dzekuchaira. Pamugwagwa hapana shasha, pane nyasha. Vakuru zvinobhenda uri right. Usavimbe kuti class 2. Handizivi kuti une class chii. Class nemweya werufu. Hachina mweya werufu hauna respect neclass. Satani akakutadza basa apa, unofira mudenga. Mudenga futi kundegeko. Kwaunotora mapikicha uchiti kacha. Ungangoda uchitotorera kupedzira.
vakashaika nyasha dzaMwari pane nyaya. Rimwe dhei taenda kuEthiopia, ndege ndokubva yatanga zvayo zvekubhamba izvi. Unoziva kuti munhu wese anonamata, nguva yekunamata ndoinenge isati yakwana. Ronamata timu iri. My Lord, my God, oh Jesus, my Lord, my... takazara maKristu muno. Gamba tine vatakaisa paposition, but pane pekuti kana yakubhamba, hauti sekuru wangu, hauti tete, unongoti Lord, oh my Lord, oh my Lord. Kunotaurwa Kristu baba. Vakapinda mune imwe kombi, chipakuwadzana. Nevanhu vataitoziva vekumabhawa zvifeve. Kombi yada kurovera nechifeve chakati Jesus. Ndikati ndeupi kwauya kutaurwa? Ndiye watiri kushumira iro. Haana kutaura chikomba. Akatoziva kuti chikomba apa hachishanda. Chikomba irent by accident ndiJesu. Ndiri kutokuudza wako anogumira parent negrocery kurarama ndiMwari. Ukazi ndiyari kuita zvese, inda uchinyepa zvese unozviziva. Ane zvaari kuita aite zvese. Ita kenza uone chikomba chiripo. Aite zvese uyu. Saka ndiye akakunyepera kuti wana dhara rako blessa, asi blessa. Pane kamwe kawine kanoti shortei komakisa mudhara aripo. Ane ndinongofara kuti mukuru wemutambo akazvidzikisirawo. Haana Rafi akataura nezvimwe. Akazvininipisa akanwiswawo mvura. Vakomana vakaenda kunomupa mvura, ndofunga vakatomuudza kuti tatuta mvura hanzi inwai. Inzwai chef, mukasateerera shoko raMwari, munopotsa wine nemaonero enyu. Nokuti yamuri kuti mvura haisisiri mvura. Pane nyasha dziri mushoko raMwari. Vanhu vaunoti havana kwavanoenda, upenyu hunotapira. Iwo mwana vari kuremekedza nhasi, vabvunze nhororondo yavo. Kuna Jesu akataura shoko mulife yake. Dai asiri Jesu, tikabvisa Kristu imvura iyi. Kristu akataura iwaini. Sandauya kuzoshumira kuhama yangu muno mubare. Unotapira manje manje. Waini ini kakutapira so. Mvura haidaro. Asi Jesu kana ataura pamusoro pemvura. Kana yamumba haisisiri mvura. Vakuru kana mamugamuchira Jesu, makumunamata, hamurambe makadaro azviite. Ndinomuziva achiita zvinoshamisa. Ndinomuziva achisimudza marombe. 2006 ndainotora mapiritsi paNazareta tichirwara. Ndaifamba nechimbo, makumbo akazvimba. Paroboti raichinja kuita red green ndiri mukati. Vachairi vaitoisa mahazards kuti kune mukono uri kudarikawo. Because ndandisiri kupedza. Iye ane nyaya dzese idzi dzandiri kutaura idzi. Ndiye amira pano anzi naMwari shumira kuvanhu vangu vaudze. Kuti tsano manga muri mvura musiri kutapira. Ukaona va kuti tine muvhangeri watinaye pano vari kutaura tsano vanga vari mvura. Tasteless. Hakuna indigamuchira kuti ndadii. Bvunza vandakafunda nawo. Ukangotaura uchini muklasi vaikunyarira kuti ndinhasi vanhu pavakutombera apa ndiJesu. Vanga vasingaombere kuchikoro. Vachiombererani kuti waitei. I remember pandakaapproach adzimai vangu so vakatanga vaseka. Ndobva nditi uri serious here. Mazuva andakabata vakataura akandibata vakanditi kwana. Apa tane vana 3 nakwana iyeyo. Baba munotapira chete. Nyasha dzikadururwa hairambe iri mvura iyi. I remember namai guru vaiti vakauya kumba vainzwira tsitsi mwana wamai vavo. Yenyu yekungotizira tumarombe twenyutu. Kota tiri marombe zvekutodaro ka. Tiri kumabhawa ikoko. Zvekutodaro.
zvokuti mazuva akauya munhu pamba vaingoti mweya wenhamo wakubata mwana wamai. Ndo type yaungagare nayo iyi. Jesu aita tunhu twake. The same people vakauya kumba vanomuti zvako maimfundanga mufundanga nekasilengi tsano. Ko tinenge takutorira ka. Unorira ndikutokutaurira unorira manje so. Nyasha dzake dzikadururwa unorira iwe. Ariko ndotsika yake yekuti zvisingatarisirwe zvisingabviri kuvanhu kuna Mwari zvinobvira. Zvinonzi nevanhu azviita pana chinobuda, kuna Mwari pane chinobuda. Ndambogara kukwekwe so ndabvako ndisandatendeuka ndakazotendeuka ndakuHarare. Pane pandakadzokera kukwekwe kune crusade. So ndine mumwe munhu aindiziva akandiona anga atouya paprayer line aine mwana ari kurwara. Apinda muofisi mana ndiri pachechi akanditarisa so. Akanzi mufundisi vari kupi? Achibvunza inini. Ndikati ndini. Akanzi amanaka. Mwana ari kurwara hatisuda kutandara panapa. Kwa zvifite ka unenge watongofitirwawo nenyasha. Ururu. Iri kushumira anoti akatarisa mvura anoprofita wine. Anoti akatarisa zvisingagamuchirwe anoti haana haina kutanga yapiwa vanhu vari ordinary. Zvanzi ipai vakuru vemutambo kurati nyasha dzikabata pauri anokuendesa kumusoro. Haisi wine yemunhu wese wese haiteswe nevese vese. Ndevanhu vekumusoro. Ndakambopinda maokeyo. Kune shelf ine doro. Kogoita chimwe chikabhadhi so. Chinenge chikirini chegrasi chine doro futi. Ndopanoswa kuti doro racho rine maklasi. Rimwe ratiri kushautirwa nevanhu vakaparara ndoriro risingakirwe. Kwa Satani kwacho hausi kunwa quality futi. Pamwe pacho ingotendeukawo so. Bo Satani wacho hasitomboda kuti unwe chaiwo. Ini ndakabvunza ndikati ko iri rakakirwa iri haufa. Zvikanzi kana wakudairi manager ndiani maki. Kune unomwiwawo na manager. Pogoita kungotora oenda patiu. Ndo unokonzera noise hysteric. Ya usata una manager mukatu. Wazi una manager unenge unomanagika so. Waini ya Jesu haina kupiwa munhu wese wese. Zvakanzi wandiri kuda kutanga naye ndiye wamanga mapachigaro. Ngazive kuti kune dzimwe shasha dzisina kupiwa chigaro dzinoita zvinoshamisa. Sababu rangu rati havana kuziva. Havana kuziva kuti yabva kupi. Asi varanda vakaziva. So akazotaura statement yekuti vamwe vesa ndaenda michato yakawanda. Vanotanga vatipa inotapira. Kana tati dhakwei topiwa isingatapire. Bosta dhakwa kare tinowanzovharwa. But iwo watanga neinotapira. Tiri kungosvika kumucheto ichingotapira. Kuda kuti pari kuintroducwa testament isingapere. Kuti yekare yemombe nemakwai pane payaipera zvichingonetsa. But yeropa raKristu kana iye akuwanira nyasha. From glory to glory. Faith to faith. That's why I'm at this time. So Jonathan, marriage ikawana Jesu. Marriage yako ikawana Jesu. Zvekuti hanzi kana majairana so munozongodai. Mwari unokupa rudo rutsva. Chechi ndinzwe. Testimony yemukuru wemutambo. Zvanzi ndaatenda michato mizhinji. Kureva kuti tine experience newanano nemichato iyi. Zvinotanga zvichidanana. Zvopedzisira zvamakana. But kana wanano yana Kristu anorenewa love yacho. Wakambotanga uchinzi I miss you. Apa wakuti ndikakuona ndikuona ropa.
handisi kurara nekukufunga wamumba ndirari kusvika kubva pano. Aizve ikashaya Jesu ine expiry date. Saka nemukuru wemutambo amuchato ndamboenda uyi number 1. Imwe yese tinombovharwa tati inwei, but uyu manje uri kuramba uchiwedzera kutapira. Chechi ndinzwei, upenyu hwako ukava naJesu une a new testimony isina vamwe. Iri kutambika mulife mako inyaya yekuti une wawaka pachigaro kamuti mukuru wemutambo, une bato rawakaremekedza ukashayiwa Mwari, une munhu wawakabhiga ukashayiwa Mwari. Vanhu ufunge vanofa, vakasafa vanogona kurwara, vakasarwara vanobhuroka. Zvinoitika kuvanhu zvakawandisa. Iyo ndo pfungwa yako ndeyekuti ningi chete ndiye ari pamwoyo wangu, ndiye anotisimudza, ndiye anoziva nhamo dzedu, ane dzake. Ane dzake. Problem yevanhu vacho vakawana vakaiswa pachigaro so vanotora hama dzavo. Iwo ukaiswa futi pachigaro hausiye dzako, makafanana. Odati atore iwewe hazviiteka, iwe enda pachigaro chacho usiye dzako utore isusu. Kunoitika meeting kumusha kunzi uchiri right here. Waunotemba kuti achakuitira we denga ratondoudza kuti haaite. Saka uchiona kuti angari kutora nguva so andarongoti time pamberi apa, time pamberi apa, makore achifamba. Asi kana ari Jesu haana time. Akati izvezvi mvura ngaitutwe. Miracle iyi haina kumirira 5 days. Waini yekare yaimachiwa nemakore. Waini yaJesu ndeye shoko rake, nokuti iye ndiye wazuro, nhasi namangwana. So paakataura shoko akapinda mune ramangwana akagadzira waini panapa. Ndinoda kukudana mudikani manera nhasi pamberi panapa. Unoziva life yako kuti haisi test, haina kana test. Utano hwako chaiwo waedzana chiremba unotapira. Do you know kuti uchitonwa right medication unogona kutofa? Uchitonwa mishonga chaiyo zvinogona kutoramba. Nyasha dzekurarama dzikashayikwa, right medication is not enough. Nyasha dzikashayikwa, even madiploma, madegree, they are not enough. Nyasha dzikashayika, beauty is not enough. Nyasha dzikashayikwa, mari yacho nemotokari hazvina kukukwanira. Kunoitika kanhamuso kanenge kachiyemurwa nevanhu, panga pane zvakati, papa pane zvakati, wokangana kutaura kuti papa pane chituna. Vanotaura zvaiwanikwa panhamo pacho. Kwaitouya kana bakers inn ipapo yosiya chingwa, papa panosiyiwa futi chituna. Zvinganake sei pakashayikwa anonzi upenyu Kristu? Hazvirevi chinhu. Ndoda kuti mudikani ufambe netsoka dzako. Wanzwa ndichitaura kuupenyu hwako. Waini unoida, iwe uri tasteless, uri mvura, unenge inini bhururu, kwatakabva nako kaupenyu katakararama, dai asiri wandiri kushumira uyu, hazvigoneke. Ndokumbira tisumuke, ndinoda kuti hama dziuye iko zvino. Praise and worship, you can just come and join me here. Uri kuti ndiri kumuda Jesu wamataura tsano. Bhururu, uya tione ndinamate newe. Nyaya yangu haisi pachechi iri pana Kristu, iwe uve temberi yake. Tanga tiriko, hakuite, takavimba nehama. Izvezvi vamwe pacho ndo dzinotokuroya futi. Idzo dzacho dzine mari ndo dziri kutokupedza futi. Ndina sekuru wangu vari kuBhorodhewo vachikupedza. Ndinoda kubvisa wawakati master, ndikupe Master Jesus. Famba netsoka dzako mudikani. Thank you. Ngatiomberei maoko kune hama dziri kuuya. Hama dzangu, Jesu wandiri kushumira mupenyu anorarama, anoita zvinhu zvinoendeka, zvinobatika. Haisi story, upenyu.
Thank you, Jesus. Famba, famba, mdikani, famba, mdikani. Tati riko kwa muri tsano, hakuna iriko. Hakuna iriko, hakuna iriko, tati riko ikoko. Mukatu, mtati rimo. Hamuna irimo. Takatraya kukanganwa namo ndikazodiscover kuti kukanganwa kusikupera kwayo. Tinaye anoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Bururu yandashumira pano ndeya Jesu mwanakomana wa Mwari. Pane chinoshota chaunotoziva kuti kana ndikadi pakashaya murume aparidzwawo. You need the miracle in your life. And I'm preaching the miracle worker. Ngatombere maoko amatichuya, ngatombere maoko amatichuya. Vari kuuya kuna miracle worker. Vari kuuya kune mchinda werugare. Havasi kuuya kumunhu. Vane vanhu vavakavimba nawo asi hakuna kwazvakasvika. Vauya kuna iye unoita munana. Akatabasataka. Just come, just come, just come, just come, just come. Famba netsoka dzako mudikani. Jesu haanyadzise kugamuchira. Usafurirwe netimu rako. Vanonotendeuka kumarondera vabva muno mbare. Wakafurirwa nemunhu akaenda akandotendeuka. Ini ndine vanhu vandakafundisa kusvuta mbanje. Vandakaintrodusa padoro. Vakasara ikoko kukwekwe. Ini ndaa bishop. Tsano munhu anokunyudza. Uri kutyika timu rako. Harisi timu rako ndi Kristu. Ava vaigona ava. Pane iri kunetsa muupenyu hwako ekumusha kwenyu. Inoda iye Jesu. Bakatavoshataka. Rada bayande. Thank you, Jesus. Toda tinamate nehama pano. Toda tinamate nehama panapa. Muri maonda paridza uyu anorarama. Kristu mupenyu ndotsika yake. Iwe, life yako inotoda iwewe kuti ufaitire. Saka munhu achiberekwa akapfumbata kudai isign yekuti panyika panapa ifight makwikwi. Unorwira upenyu hwako nekusimba kwako. Decision iyoyi hainakidze timu rako, inonakidza iwewe. Uda kuti vafare kuti watendeuka, hauna kutendeukira kwavari. Saka vasiri kufara. But wandashumira itsika yake. Uda tusumudze maoko tinamate. Thank you, timu rangu, thank you so much. Ngatifambei boys rangu, ngatifambei. Timu rangu, ngatifambei timu rangu. Tigamuchire Jesu asinganyadzise mupuwo upenyu. Usadadira nokupa upenyu. Usashainire Mwari nekuda timu rako, nekuda mafesa ako, nekuda genga rako. Chavakakudzidzisa ifodya, havana kukudzidzisa life. Chavakakufundisa kunwa. Ane makiye upenyu. Ndiye wandiri kushumira panapa. Raise your hands ndinamate newe. Udati muite munamate ushure kwangu. Taishe Jesu pindai mumwoyo mangu. Ndinokugamuchirai kuti vaishe uye muponesi woupenyu wangu. Ndidzimei mubhuku rerufu. Mundinyore mubhuku reupenyu. Kubva nhasi dzamara nokusingaperi. Mweya mutsvene wenyu ngaafambe nene. Udzamara modzoka. Muzita renyu Jesu. Amen. Tuombere maoko hama dzangu, tuombere maoko. Bhaibheri rangu rinoti pakatendeuka mumwe chete denga rinopembera. Let us join the angels by clapping hands and thanking God for the souls. Right, hama dzangu tikafamba takadai. Ndoko amunogona kugoverwa zvamunogoverwa pano. Maona hama dzenje nemaBhibheri. Nyasha dziripo kuti Bhaibheri racho uchapiwa, uchabhabhatidzwa. Ande takadai munyorwe mazita. Oh, mutende White. Thank you for joining the family yekunamata Mwari. Mazvita Mwari vakuropafadzei. All right. Hausiwe unorarama. Ndi Jesu vanorarama. Hausiwe unorarama. Ndi Jesu vanorarama. Ndi Jesu vanorarama. Ndi Jesu vanorarama. Hausiwe
Jesu vanorarama, hausiwe unorarama.